Hello Zimbabwe, welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Tiri panapa tokigire nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi ndiri pa Victorious Family International Church pano ipo pama offices a Prophet kuda kwashe Jose patichange tichiona baba wa Tapiwa Makore vachitaura na pastor nemachena wana iwo pastor wa kuministry ye Victorious Family International vachida kutinzwisisawo kuti baba Makore vakabatsirwa sei the spiritual side yenyaya iyi, because we know kuti obviously maitikira ita zvinhu zvanga zvisiri normal because vanhu vakauraya Tapiwa Makore vaida kushandisa zvinhu for maritual, which means it's something spiritual. Saka ivo vakanga vakudhilawo nenyaya iyi spiritual vachitira kuti mutongo uye pachena uyezve munhu ane mhosva yake atakurane nemhosva yake. Saka tichanzwa nyaya yavo zvizere, asi before takunzwisai musati maona interview iyi muri Zimbabwe, we are inviting you mese musi webig Sunday musi wa6 August kunzvimbo yeCity Sports Center kwatichange tine big Sunday inova iyo family deliverance yatichange tichawitnessa simba raMwari richibata pamusoro pemafamilies. Saka uyai nemhuri dzenyu kana muchinge mune matambudziko akasiyana-siyana, uyai kunzvimbo yeCity Sports Center muzvionere muwitnesse simba raMwari, because tinovimba kuti hazvisingori pakutaurwa kweshoko chete asi zviripo pakudemonstratwa kwepower. Saka muri Zimbabwe ndisandapedza ngwenya yakawandisa, rege ndikusiye muchiona baba watapiwa Makore na pastor nemachena vachitsanangura nyaya yavo zvizere. Makadi zvenyu muri yeZimbabwe, isu tiri muri Victorious Family Church International inotungamirirwa na Prophet kuda kwashe Jose. Saka zuva ranhasi tatsikwa pano na baba Makore, ndivo baba vamukoma Tapiwa Makore. Tese tinoiziva muri yeZimbabwe nyaya iyi, asi zvakangonakisa kuti tinzwewo baba vachimbotaura zuva ranhasi. Makadi baba Makore? Ndiripo zvangu makadiwo, ndinokukwazisaiwo muri yeZimbabwe nemi mose makatarisa, ndinokukwazisai nemuzita raJesu. Saka tinokumbirawo changotitaurira nhoroondo yechidimbu yenyaya yemukomana. Tinoziva kuti pane zvakazoitika, asi muchangotitsanangurira nhoroondo yacho muchidimbu. Mwana Tapiwa akaurayiwa tiri kwaMurewa, tichigara kumusha kwaMurewa mugore ra 2020. Chinhu chakatirwadza, chakatidzimba, chakatibata zvakaomesesa chaizvo. Saka takaedza kutsvakawo kuti tingabatsirikana sei, nekuti zvinhu izvi zvaitaurwa kunzi zvaitwa izvi zvaitwa ritual purpose, zvichireva kuti zvanga zviri zvemaspirits. Tikati sei zvechivanhu isa hatizvikwanise. Saka chatingatoita kutsvaga Mwari. Takambofamba mumachechi akawandisa, asi hatina kukwanisa kuwana rusununguko, hatina kukwanisa kuwana kugadzikana. Kudzamara ndazosvika kuchechi kuno kuVictorious Family Church International inotungamirirwa naProphet Jose. Aiwa ndakaona ndiri kudzidziswa nekusimbiswa pamoyo, nekusimbiswa zvizhinji kuti Mwari ndiye ane chekuita nezvose zvinoitika muupenyu. Ndakadzidziswa chaizvo nekuti Prophet vakatitaurira kuti zvinoitika muupenyu handisi tinozviita kuti zviitike, Mwari anenge achitendera kuti zvimwe zviitike. Saka tinofanira kugashira zvese zvinenge zvaitika, nekuti Mwari ndiye anenge ari murongo weupenyu. Hatifaniri kutongera Mwari, tinofanira kungotambira zvaitika, togara mune zvakanaka. Saka tiri kufamba tichinamatirwa naProphet Jose, tanga tine kubatikana kwaiitika mumhuri, nekuti dzimwe nguva tairewanikwa tine kubatikana pamusoro pehama dzedu tanga tisingakwanise kuregerera, nekuti zvaitidzimba, zvaitibata chaizvo, zvakaita kuti tipedzisire tabva kumusha kwataigara kwaMurewa kuti tiyozogara muHarare. Takati timbosudurukawo, timbofurwa nemhepo tichiuya kumwe kutsva kusiriko kwatajaira kugara. Asi zvisinei taifanira kuramba tichikurudzirwa pamweya. Ndo zvatakauya kuVictorious Family Church International kuti tirambe tichikuchidzirwa, tichisimbiswa. Taibatsirwa naProphet tichienda kugomo tichinoita maprayers. Zvatakanga tichikurudzirwa kunamata izvi
tange tiine chishuwo chekuti kesi yemwana ibude zvakanaka, nekuti vakanga vauraya mwana vamwe vakanga vatoburiswa nebheo, vamwe vakanga vasara vari vairi, vamwe 2 vakanga vaburiswa vari pabheo. Saka takanga tototya futi kuti vasara ava futi zvichangoitika zvimwe chete zvekuti vachabuda. Asi kuburikidza neminamato takaramba tichisimbiswa nekugwinyiswa kunzi aiwa hakuna chinokunda simba raMwari, nekuti Mwari ndiye anoita kuti zvinhu zvese zvibude pachena. Takaramba tiri kusimbiswa, nyange zvedu takaora mwoyo nekuti takanga taona kuti mari inogona kushanda, asi aiwa takaramba tiri kusimbiswa kuti hakuna chinopfuura ropa raJesu rakadeuka pamuchinjiko. Takagashidzwa kunamata zvizere, takagashidzwa kusimba. Nyangoma maproblems atinawo muupenyu takaona ari kusuduruka. Ndakanga ndine problem yebasa, ndakaitirwa maprayers, aiwa basa ndaigara ndichiriwana, zvisinewo kuti zvazvo kune zvaizobata kuti ndisagarise pamabasa. Asi ndinongoramba ndiri kutenda Prophet Jose nekuti batsira kwavakaita kusvikira vakanga vasara vairi ava vakabatwa nemhosva vakapiwa death sentence. Alright, tinotenda baba. Saka ndingangoita zvangu kana mubvunzo kana miviri chete tibva tavhara zvedu. Wekutanga ndanzwa muchitaura nhau yemari. Saka kwa Prophet kuda kwashe Jose pane here mari dzamaibhadhara kuti muwane kunamatirwa kuti nyaya isvike payakasvika, makachajwa mutongo wakaita sei? Ndine mufaro mukuru vamhuri yeZimbabwe nemi mose muri kuona. Kwa Prophet Jose hatina mari yatakanzi tibhadhare, hatina kumbobhadhariswa mari. Ma1 avo vanoita pachena. Iyesu semhuri ndisi taitobatsirwa nemari, nekuti rwendo rwatatinarwo rwanga rwakaoma. Tanga takabatikana ende tisina mukana wekuti tokwanise kushanda zvakanaka. Taitopiwawo mari kuno kuchechi, hatina mari yatainzi tibhadhare. Mari kuno kuVictorious Family Church International ndiwo unotoburitsa nekukomborerwa kwaunenge waitwa. Ndiwo unotoburitsa nekuda kwako. Haunzi ubhadhare mari, haumanikidzwe kuburitsa mari. Zviri kwauri iwe munhu kuti uburitse kutenda kubva pamwoyo wako. Alright, tinotenda. Saka nepakasvika nyaya apa, imi mungade kuti kudii pamashoko enyu ekupedzesera maringe nekudzikinurwa kwamakaitwa nemunhu waMwari uye nepakasvikawo nyaya yenyu, mashoko enyu amungade kutaura ekupedzesera? Ndinokurudzira mhuri yeZimbabwe, kune vane matambudziko, kune vari kushushikana nezvizhinji, kuno kuVictorious Family Church International ndakaona zvakaiwanda. Ndakaona mapofu achisvinudzwa, vasingafambe vachifamba, vasingataure vachitanga kutaura, vasinganzwa vachitanga kunzwa, vasina vana vachiita matestimony ekuti aiwa ndabata mwana. Zvinoda kuzvionera wega. Asi chikuru chandakaona kuti kutenda ndo kunoshanda. Chikuru kutenda kwako munhu. Ukatenda kuti Jesu Kristu akatifira, zvichokwadi unoona zvinhu zvichikufambira zvichienda mberi. Ndinongoramba ndiri kutenda Prophet kuda kwashe Jose nekuramba vachitisimbisa, nekuramba vachiti tidzoke kuna Mwari. Tisateerere pano pasi, asi titeerere shoko raMwari, nekuti shoko raMwari ndiro rinotitungamira. Tinotenda zvakanyanya mhuri yeZimbabwe. Tavanzwa baba Tapiwa Makore vachitsanangura rwendo rwavo pavakafamba kusvika justice ichiwanikwa, asi zvese zvichiwanikwa kuburikidza nekunamatirwa nemuranda waMwari Prophet kuda kwashe Jose. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Thank you so much.